Nyepe, ngomong yang kapan? Berarti orang kapan? Ini aku dulu rasa. Kau cek sesuatu. Imka. Mana yang kau yang kau uriu? Uriu kau kau. Yesus sih. Kau cek. Uriu mana kau kau yang kau yang kau uriu? Iya, kita musik. Udah tinggal naik. Gari pasaba. Wih, gari apa betul tu? Mayo, mana zandu tu? Achitopindurawo zvimwe zvinhu but kana agarwawo ane zvaakutanga kutaura kristu vachigota akutanowamwazvakadini isusu kusiri dzimwe nyika dzisidzani but for the meantime like matariro aita chakati matariro akuita baba baba ari kuti ayesusu taakuti taakugara pasi namataya achiri panapa wozoona namataya akafunga kuti akutodayo takaita kutorasika kwenyaya kwatakutokamodeapa madambudziko taramba riri futi riripo isu taakuti isu tigare pasi munobva mushirenyi mamukumba kana pari kuerengwa mari dzakakoera kuti mati muri kupa mukadzi kana mati muri kupa mukadzi mopa kuti mati muri kukumbira namatai bhozi namatai muchiri kungomuda kuti anga ari kufambisa ndima dzenyu handiti muri kuona moti kuti kunani kuna namatai ndini muri kunyatsanatsa kuona mukabuda kuenda kunzoko hapana chinozonyasa kuenda kundobuda ende hapana chinotobuda bhozi umwe nomwana ngaakutodini wamwe ndiwana tinadzirwe akarwadziwa ndini mai ndakazva akarwadziwa pamwe ndini hanza dzemunhu kana kuti ndini baba wemunhu kana bhuru wacho shamwari yake very close ndiye ndingachije kana mukadzi wemunhu wamwe anogona kunga ronatina dziri murunyatsanatsa kuona saine zvamaudzwa namambo umu ndo zvamunoda kuuya kuita papi munomu murangogarapo tokupaite kuti shite yemadziri nemuri papi midhiya zvayanga iringokakuleta iri mukati iripo iri kungoita futi iri panapo handiti murunyatsanatsa kuona kuti dzinongofamba yakangoda ndimi zvemutazodzoka kune mautenda kuna mambo mutazoti amambo mutaza pane zvai zvamakaita zvese kuti mambo mutasa aite mbiti apedza zvaari kuita kunze kuno mambo mutasa anenge angoripo handiti murunyatsanatsa kuona saka hapana pandozoti kunga ndiri kukurunga rangu randiri kukurungawo ndiri kunze kuno kunga ndakugadzira rangu ndiriko ndinotosapota my boss kuti atonga zvakanaka ende imi mega mabvawo mukati muchizi adzabatwa zvakadii saka ndo zvandinotedza ndifanira kubvunza kwatawa nyaya ngani aidha tiri fembwa kana tiri kubva mukati echi imi mhani zvisidhina muinayo mogara apa mochidii mobudisa zvobuda inde autodzokuona feedback kuti vanhu vaya wazobudisa yekuti handiti murunyatsanatsa kuona zvega zvatopera chete zvega zvatopera chete imimi kana zvakuya zvichauya zvega kana kuti zvaramba zvashoti zvati imimi sasatera hapana pemunombotera pamambo panapa tinazvizviclarified zvinobuda pachena uyu kana akagarwa akagarwa kana asina kugarwa haana kugarwa timumadhiri anopera munoita sei wada kupedza nyaya izwai tida kuti izwa tererai zvemukoma imbotererai mukoma tida feedback izwai zvemukoma izotererai mabva mukatomukwanzishi kwanza nemuti zvinhu zviri muchafemhesa muchapa mupatimani handitika fine isusu pachenyu imimi chiri kuita kuti wamwenyu wafunge kuti maybe mwari kuti isu hatina mari dzekuti uyo apushe basi funzai kuti wai wazodai handiti murunyatsanatsa wai wazofunga fungai wai wafunga but kwekupedzisa zvese zvikauya muchadzoka futi pana mambo pana kuti ndo zvazobuda izvi hamti mutogari kumba kwenyumba murunyatsanozwisa ise futi ndosaka muri kuona midhi iri kutamba iri kutenderera ida kuziva ende tichada kuziva ende tichada kuziva kuti nyaya yakaperera papi handii muri kuona saka kwada kuti uri zvatonga ndione interest yechinhu wamwe ndasvika mazobvunzwa kuti maida bonde here maida mukadzi here maida chii handivazwa kwese wakakwenda nyaya saka tinozoziva kuti zvamimi mari yaenda kana zvikaenda tinoda kuti izvi zvikangoenda uipedzana nemunhu wake
Mbozi pale kama unatakula lodi munozonoti ichazorema kana kuparadza. Ingoitai zvekuti iye mufika nachirwa da kutaura chokwadi. Kana achirwa zvishotapo. Pana pandara ukazwa mbiri atina kusiya. Wapanzwisa. Wakawanda. Saka unongodi unogara ipasa munopedza mati. Unopedza madire nyapa. Idadzoka nepindiri. Dakudzoka nepindiri. Kana mati mudopa mukadzi. Mukadzi ndiye achata decision kana kuti anogona kutori namatai off. Waipiwa mdari wautori wapeji. Waipiwa wapeji. Unotaura nemuru usasatembedza vanotota vacheneda nemari marinda piwa ndidini nemari murumende wako remember kuona ndidini marinda piwa ndidini nemari ndosaka roda kubudiswa mira murura hapana kama mumtasi wakasununguka pana anobatsira bari membe ndapiwa mari ona mari yandapiwa iyi ndidini nemari werengewa mari yako mari membe piwa mari asi kuzokwanisa kwenda exactly hama dzoromoni dziripo hama zana dziripo ina ndisitonganya pana kuti ndakukubetsera wamwe venyu wari panapa mwari uda tofunga kuti mari iyo panguda kuparadza muri kupanzwisa but se toda kuti gwara ramaudzwa nachigamire chete mukati mutoda toda kuita baba wakuita ndo baba wacho chamari iziso isa iziso papi pamari baba ndizvo media chitibetserawo mudzimai wacho uya papa uchingo chiona zviri kuitika apa uzotochahembera kana uzotambidza ndo uchatambidza uchida kuti zvigone kurerwa handizvo 1 2 3 4 5 zvimuri kuona here 1 2 3 4 5 6 apana 6 pasi chaita recount kuti haisi nyaya 6 ndazvoonawo ni 6 munozobvi chazotaura maiyo imbosei zvakambodaro pane 6 apa 6 ka 7 8 9 10 1000 pane 1000 apo uya usiye akadaro werenga futi pasaiti 1000 inokwana pasaiti 4 5 6 7 8 9 10 1000 yakwana usasanganisira siya kusaiti 1 2 3 4 5 7 8 9 oh so 10 yakwana 8000 10 usasanganisira yakapindira apa verenga tidausvika kuti mari ikwane patidausvika chimwe chikamu tozozviona izvozvo basa redu nderekutarisa zvimwe zvatitarisa zvinhu 7 panguva imwe chete totarisa chinhu 1 anogara ipamira iyi monzwisa 5 iri ma20 100 werenga weisa 1 2 3 5
5 ndizvo 4.5 4.5 ndizvo here 4.5 tazvona tese here shamari ningirini ndiwangori Joni wazvona 4.5 here ataudairana ngati chizwa ndizvozvo good chidayo so pa 4.5 yako visa yenyu ndizwai muzoya ndoda kuti munge munotenga mahendila kune uyo mudzimai muroora hasi muroora mukadzi wangu handizvozvo mutatisata nemudzimai haneno ikoko but tingotaura zvimwe chete ngaachimbohendile mumaoko make maini garai pasi maini nyasai kuti chivanhu chaichacho garai pasi musagwadame nyasai gara pasi garai apa dakutota baba maini ni mari iyi yatanze tikutambidze ndiyo mari yakabva kuna ningi ndiyo mari yakabva kuna Namatai ichinzi yauya Namatai ari kuti tidzosere mari Namatai ari kunzi tidzosere mari titore motikari tidzosere mari saka mari yatakudzosera ndiyo iyi yemotikari yake mochibvunza apa vana Brighton same paper inotota zviri same paper mama mabata makadai good aito munyasonzwisa munyasai kuona mese muchinyasa kuona then imimi mainini manje ndimaushiti kana ava vari kuda kutaura kana achinge akabudira handiti muri kunyasonzwisa imi ndi munoziva kubudirwa kwake ndi munoziva zvakamira sei handiti muri kunyasonzwisa ndi munoziva isu taada kuti iwewo muroora iwe ndiwo auchitaura neuyu kana akabudirwa kana ari panyama ndi munoziva kuti ari panyama isati zvizivi muri kunyasonzwisa but isatuziva ngechoti yakumubhiraiti yenze ngaitawana chakamira kuti mudzimai waNamatai handiti muri kuona iye anokona kana wedha arimo hasi mungototi shamwari Namatai ndapiwa mari yako mari yemotikari Brighton ndapiwa mari yako iya yemotikari ndaanayo taakuita zvekuti motikari ichione kudini ichione kuti busto tsanangurai matsanangura tati kuita iwaya asati auiba asati akutaura zvakanga akutaura musiona kuti achakauya shamari asati auya hamutauri makaitonga batai mari nini atataura matengwa muri kutomuona mupenyu maziro amunoita mufesi wenyu muri kunyasonzwisa no problem munoenda kuita vanhu munotomungoti uri umuona ndiye mupenyu kana muchimuziva maziro unoita ubva uchita checheche ungati wakabhara foto ukanakisa kwaoke ukanakisa kwanikosekuti hauna chauzvino iwe ini panapa munoziva mukati pata zvakanaka tokubatira zvakanaka ende musare kuda kuti dzidzisa kuti itakudai toda kukudzidzisai zvekutoti mangwana mudzi munotoya mutotenda kuti mambo zviro zvakafamba zvakadii haana zvimwe zvinhu zvamunombomupa here zvinomubetseredza kuti akurumidza asvika zvakafanana nefodya pamwe mwani dakachasa asi hatitarisiriwawo oraichisoke mirai zvevamana mirai mune isusu panze izvo izwai dhedhizve matongo yatongo kutiwo baba tozotaura pamberi muchiziva kuti hamuseni mubatsiri tamboudzwa uri mukati umu rikazi panogona paine mubatsiri pasi imi kana wangori mubatsiri wangorifamba naye mubatsiri wakatoona titori panapo uri kuona mambo mutasi handiti kunyatsopanzwisa iwo kana wangorifamba nemhuri wedha zvichazodiwa kana zvichadazogadziriswa pamwe ndiwo utori mubatsiri wawo asira kubvisai pawari iwo kana uchitongoziva kuti unogona kuwabetsera nenzira dzakati kuti akwanise kutaura fuso zvega zvatopera asi hazvisi kugona kuchinja zvatati kudzwa zvazvitaura nani toda kuti apa uyu azive badzo kuti mari yadzo uyu toda kuti azive kuti mari yadzo fusto ndo zvatoda kuziva chete hapana chida kuchinja ada kungoziva kuti mari yaita sei yadzoka mari yapiwa yamuko hatisi kumboda zvinochinja ipapo zvatawana mambo mukati same mari yadzoka mari yaapa iyi tamirira motikari kana une mabetsera unomuita iwohewo vanhu mutaura navo chiremba havasiwo vanhu vacho taurai nesusu kuno tisi tinotokumbira kotodzera henyu uku kusina dombo achisumwa nehama dzake hama dzida kungoti mukadzi wake badzi ataure nemurume wake kuti shamwari ndapiwa mari yemotikari chete basi havangobvuma ungobudisa murume wake 1-2 wedzi idzodzo bedze zvega zvapera otobaya hake tomuti bhabhai
Handina chandinoona. Hapana, amena. Wakangana takabva Shamari uri panapa changamire utobesera changamire kuti zviro zvinofamba toti zvispato. Ende muri chadzoka pauri. Kana wanzi ndekubvunzira hakuna But iwo autoyo rufudza kuti uruzviziva kuti uchada unanzva. Watana mambo manje ndibori nevanhu shamari apa. Iwo mbobata vana. Pataya mota iyo chatahwa iwo ndindo chada kumutsa mudzima wacho tonosumuka. Saka wai uri kumhanya uri zoti zvichangoda kudai. Rete toripo pachaya mota ndinotoiona motikari yacho kana zvamuda kuita here kumuvharidzire nejira nzvimbo yenyu baba munyasoro wacho baba uyu arida Nyaya dzacho zvanenge aenda. Ari hapo. Ndaona. mubvisei shangu isitonga kuti zvabuda nachangamire mukati ina nhani ndikuchinja vanhu ndati zvabuda nachangamire auya ada kungosangana nemurume wake nemukadzi wake achisumwa bazongo shamwari ndatambidzwa mari shamwari motikari yakuenda kundotorwa chitungamira kuti motikari yoenda kutorwa sematauri mutungamira wakaita kuti mari idzoke mari yadzoka tangouya kungokusuma badzo kuti mari yaita sei yadzoka sekutaura kwaita murizi weivhu mango ndo zvega zvatombira kumbobvunza ndo pfuma yamaitaura kuti yakadyiwa nevanhu nare moti andinayo ndima muna musi uya kopapa koyamaiti pfuma yake iri kupedzwa haini patumboda badzi zvimwe zvese muzota apni yaro basa ingoitai zvekuti mukadzi asangane neuyu chete angoti mukadzi asangane nefeso wake badzi ngoti madiripo network yakubata ndida nhamba mozakutsvaga because ndobatika chiri pese pese ngablack kuti zvifambe hapana chinochinja zvazvingoti achangamire ndizvozvo madhiri ndeye 2 minutes mambo utombera tarotobuda tato ingodaira badzi dhora itsoke chinanga limpopo akasungwa here maibhiari hapana umwe anosobetsera kumba kana jira kana nemazambiya mungomutsotera pasi pezizve oita majira ndakumbira kwauri kanhaisa wira wangu ndiwambo maya ndakumbira ka ikaugoya kati kurukure newe nikasa wira wako uya ka wakambokurukura newe paya wauya mudanho ramambo mutasa zvino nhasi uno ndauyazve ndichikushedza kuti ugouya tigokurukura futi nekuti panera waireva repfuma yauya zvino vari kukumbira kuti ugobuda ugouya vagokutambidza musangane navo ugonzwawo masoko avanoda kutaura newe nekuti iwo ugovapawo mazano uya hako nhaisa wira wangu pfuma yako yapiwa mudzimai wako pfuma yako iri pano yemota yapiwa mudzimai wako inda hako sekuru musanyara zvotaura yapiwa mudzimai wako vakaita kuraipo pano zvinoda kuti iwe ugokurukura vagokutambidza pfuma yako ndiwo unozoziva kuti uchaipani ichafambiswa sei saka mudzimai wako ndiye akaibata ndiye akaitakura pari zvino saka vari kukumbira vari pano padare ramambo mutasa kuti zvirege kutambudza uye hako tigotaura nhaisa wira ndikutambire sawira wangu takabata matombo ipana hasumuki sawira hapana musungai takabata yapo basi sawira chuya tigotaura tese ndipero sawira uya titaure uya titaure tese sawira uya titaure uya titaure tese katikurukure sawira ndipewo sawanza shungu bataura zvinodarika kana muninini ndipewo mvura
Roman, ndidawani media cheta. Uyataura Sawira, uya Tony. Uya ako Sawira wangu. Goti pakazuza hapa paka. Sawira. Mtozo dotera zanja. Amanya kodaizawa. Sese ngatuonere pamwe. Padiwa mvura. Chibuya uyaka. Hapana nechigubhu chemvura. Ndesa manja wani. Chirega kuya neasha. Asha dzitonge chiro naisawira. Kurukura nesu. Sekuru munota muchimutaura kuti kana zvikaramba ivhu rataura kare mambo anga ataura. Togonongotora gwara iroro takaenda. Sawira. Wazatsacha tiri kutanga kana dauka. Ngatikurukura. Anobuda akimusa anotaura. Ngatikurukure Sawira, uyatikurukure. Chitaura neni Sawira. Mdzimai ari pano akabata utekwa hwako. Achazoita izvo zvazvake ubati munhu ari kulimpopo ndangotsvaga kuti machikulipope kuti kudini kudai kungoti angozive che kungomusuma chete ndoni madhiri ari apa but otherwise hapana amira nyaya yapera Sawira taura usarwadziwa taura sununguka tiri pamambo mutasa ana kubuda notanga kagari taura mza saka manetseka mamambo taura tiri pamambo pano vanhu vese varipo vauya tasaziva manje kuti akagarirwa munonetseka ndo zvirikuitika ipapa panyanya kuungana Mbongo ambosuduka munozoungana akutaura muungana. Munoita zvinhu zvinoshamisira indai. Samufunga kuti yanaba. Anogona ngastori akatotaura ini ndikatotaura nemi zvapera awa rukomenda sena inachi handizvo ngati kuzoti chako hwada kwamunhu ari apa muromo kwawo wazoteerera chamai imboteerera zvendikutaurira uchanongedza neusiku Sawira ngatisiyana nazvo iwe teerera zvandikutaura basi Sawira Brighton nini wambozwa kuti wakutsvaga umwe Brighton uchabata mbiya nekupochisa pano naisoko Brighton naisawira uyatinzi chiuyaka chii chanetsa taura tinzo taura nini tinzo chitaura Wakatsikwa here Brighton wakatsikwa here taura taura hako taura tinzo shungu dzotaura nazo asi akatsika singadi kuti adise zvaari taura umo mukatuma ngatakabuda ega panapa kune simba wagone kukurukura taura tinzo taura hako taura tinzo taura iwe taura kaniwe taura zviri pamwoyo pako kana tiri pano kana Brighton taura tinzo kana chitaurane shungu dzotaura nazo asi kana akatsika singadi kuti adise zvaari taura
takabuda ega panapa simba wagone kukurukura. Taura tinzove, taura hako, taura tinzove, taura iwe. Taura kaniwe. Taura zviri pamwoyo pako kana tiri pano kana Brighton. Nai Brighton. Taura. Soko. Brighton ndini mako taura nuna dzako. Taura. Hai misoko. Mukanya. Ndaisa manja wani ndakumbira wani. Zvenda waharara naye mukanya. Uya ikati gokurukura. Dakati gutsanangurirana. Kuti dareka nana mukanya. Pfuma yaungana imi ndopo monzunzutira motadza kutaura. Uyai menyu uyai naye munhu mukuru. Pinai mudare tigotaura. Taura inini nesoko. Taura inini soko. Wasaende. Waenda. Katsipa. Vakagarirwa ndosaka maona vatotadza kubuda. Akatsikwa zvemoti angabuda sei akatsikwa. Aripo apa tikuona ndotadza kumira. Imi mudaro mwana unetsa akabuda ega mukato. Ega sambobatwa ba. Zvino zvino andimundozviona kuti arubatsiridza sizvirukona. Soko Zvikazuta zvekuhaka zvinotaura andina zvemari zvinoibhadhara ndeone mari yacho takamubhadhara kuti handindiye takatanga naye handindiye akatobuda zvakanaka anambonetsaba zvikunetsa ndiye akamubudisa wanapa anambonetsaba akatobuda ega anambomubataba futi akatobuda ega ndekumbira wari naye soko auya atsikwa akawanhu waidi wakamutsika mofunga kuti munhu anobuda ndekumbira kakwauri naye munhu mukuru chekaera mudani ndakumbira kayo uya tinzo yotaure nini yauya vharwa kuti asabudeba taura nini atongofambira kuti mudzimu wedu mukatuma anambonetsa akamba kutobuda ega asina kutobatwa bavo zvekuti nguva yaitaura uyaiya aitobuda ega atogundwa moti anga buda ari mutadzazve aenda uyu ataendesa uyu ndiye abva aenda atauya naye washa abva abuda futi unosimbobuda chizwai kana zvatoramba chinenge chabonga chotwa mabauti apa tiri kuenda kuni
apa mungozvani mwana mtedu unozofika nguwa anokuwadzwa zvii umozodini hatina kumpa mari takampa raundi yapera izvozvi hatina kumpa mari munoziva kuti nyaya irapa haisi nyaya yekuti homweba inyaya yemhepo yacho ndiyo yaneteswa saka chiro kachinja ukaisa pano umwe mhepo yatiringoda ndiyo iyoyo chete ndiyo iri kushayiswa simba yega auya atsikwa anobuda sei saka atsikwa here munhu atsikwa vanhu vari kuti munhu ukatsikwa kana mhepo ikanga yatsikwautangapo takauya asina kutsikwa haana kunesa saka chirembani handikurirwepa apa mungozva nguva iona tinobuda nguva inati apa ari kuwawisa mukadzi mari yagara kuenda nemuroora mari haisi kushandiswa chivanhu zvachinoita manje ndechekuti mhepo handiti mhepo iri kurega kubuda kudai mari inopiwa muridzi inonochengetwa mhepo yauya ichataura mushandisirwo wainoitwa mari inouya sokoka itai zviro zvinoita kuti anhu abvasiyai atenda atitira kwenda atenda mari munongochengeta iyo yabuda mhepo inomuudza zvekuita shandisirwa vanhu ngoya nditataura payapa musiyei apa mukadzi munhu mungodza nemwana mucheche tiende kumba wotizokesa chonai mambo akunesa inoenda ukatakumbirawo zvakanakanaka mukadzi wemunhu hapana chinhu unoziva chinonzi mambo rega ndikuudze chinhu chisikazwisiwa kukati chizogara katazvitaura vakuru vaya vanotaura ndo vanonzi varidzi wenjira kana kuti ivhuamuda kuizorodza saka vane pawa hamuzorodze shama panotambudza munhu shamari munezvanzwisa vanenge vaine pawa ravainaro hamusinamba iweakatsikwa nemhando dzedu dzauya dzakawandisa tadziona panamubvisei abude azorori nyama dzake dzakatorwadziwa kare nekubudirwa every time nekuda kweizvosaka itai kuti adini azoro rake tabhadhara mari yainzaurwa chatoda chichifa hatisina basa nemudzimu wedu mauti hauna basa mauti hauna basa imini murupiwa mapiwa mari handisi imini ndimuchaziva zvamuchaita nemari aidha muchada kuzonyengererani awa kuti wakona kubetserai kuti musvike paudai nekudai nekudai ndimuchaziva but muchadzoka futi padare ramambwani mutasa pano ndo pashayako chiro zvamangwana media iri kudai pachadiwa feedback yekuziva kuti nyaya yakazofamba sei ikaguma sei murinazanzwisa saka muchidimbu ndogona kutati munotorawo nhamba dzani murinazwisa munotora nhamba panapa tichina mhanduba muchakomunikana nesu sunukuka kubuda kanchichikumonyanya kurema apapo ende pamunope unozviziva kuti mhandu dzanga dziri pasi dzaenda mauti nani mari kupi kwairi kutodiwa zinge riwe tingazotodhirewa nekuuya nemotikari mebharuta ndiri kwakati ndiri kwaka but isusu panamba dai zvaitobvira dai nanga itoripo mari bhazi daigototone ndege nekutoti chunhu totorara ndatokutote hama dzese tinge tiri pamwe chero mufika daro kutonzwa rotozwa zvandikureva handii munonasa kuona saka imi hamuchagariba ndinotoda kukupai period yekuti toda kukupai mwedziba katokupai svondoba uyu wacho aida kutodzoka watoti mambo ndakazotambidzwa zvese zvese zvikaita handii munonasa kuona saka mainini kadai mukaenda hamusi kuenda koleza akafunga kuti madairo ndonguva yekuti munoti bata motora nhamba dzenyu matora nhamba mukomunikira nesu isu tizoti mukomunikire nani muzosangana nachanganira handii munonasa kuona pamwe tibaita taura mambo totaura mambo ndipo wacho unomwe kutotaura nesu teti chimbosvitsa feedback yawo yodzoka futi chingodini chidaro handiti manasa kubata zvakanaka saka tikumbira mubatsira ngobatsira kuti mudasa rarichi
aripo Muzoroti. mukati memataba Ngaenda kuchikumbira hangu mugofamba. atifanira kuchita Matadza chinhu kuya nemanzi. kudai nekudai zvega zvatopera handiti ndizvo zvega pane chandinoti chitsvare chaitika panze pana noti pane chitsvare chaitika panze nyaya yedu yakanaka isi tautomira uzinoona kune murori totodzoka futi tisi takaungana semaitira taita imichimira yekunongidzana Tienda hako Saura kufamba zvakanaka. Ndichakudedza rimwe zuva. Kufamba zvakanaka. Simuka wende. zvega Simuka wende. Ndisiro homwe Sawira. Famba toni. Famba. Famba toni. nosvika titobvunza akasiyana nezvamuta but ndobvunza wendu wenokubetsera zvamuta mambo imunhu ngati munhu zvega zvakopera Chifamba toni Sawira. thank you right Anosunga. uyeke uyu mu Oya, sumuka. Sumuka. Akakude kumbira isa. Sumuka. Sumuka Sawira. Sawira. Nene mchembere chiwanu zvachiri manje. saka ada Musashandisa mugare but ava pasina mhepo dzikapo hapana musashandisa. zvingaapi Makapiwa isai pakadii. yacho mutori yatogoa pasitori Kana vauya ndo